Man, my name is MC Talibana Dance Open Industry Scene. Right now Zimbabwe itafika kumba kwa Somsa kumba kwa Soja Love. Mukomana watanga chitaga afika. Tambonzwa zvinzanza anga anotora madenza madiki kufio. Abva pindira anonzi Serikado. Tambotora na mana mana pakati kumbare akati mukomana akashaya sisu takakatsipo wakanga anaendi Serikado. Saka Serikado is a loyal conquering fan. Is a loyal conquering member. Saka Serikado vatitsika tina kunyatsonzwa kuti zvii zvakaitika parufu rwamakuru 1 zvakafamba sei kusvika pakuzonzi vakonfirmwa kuti Som Saka is no more. Ndinotanga nekuti nematambudziko mukoma tarasikirwa negamba kwete mudanzi chete kwete muZimbabwe chete Africa at large, worldwide at large. Zvakafamba sei? Mukomana akarwara kunze Friday. Anga asiri kudya kase, anga achingorutsa, orado yake achingomwa chete. Friday one chii saka nezuro ndopakatovaizaita ngeta aita nani ndopakatomuka bada anga asina pava. Saka nezuro mamuri kupa. Achi kuno. Atomutaka kutaronya as usual zvemazvese. Tichongotowa hapana bho. Sai patika kudawo ndapamashopso nekudzoka tinomutsvaga something kuti tange kupira anything kuti adye. Ndapandikadzoka. Pamashopso ekupa apa? Haa kuno kupa apa. Padhuze tumadoko atakushopi kuti mumadanyi. Chidzokawo ndapandikasvika ndakana zvazvava zviri zvandasiya zviri. Semunhu wavo wanga zo munhu wake kuti munhu wangu asi bova vana boiza vakutsa mukurumukurumukuru ndikabonana apapa ashaita apa ndafonera fonera dzakanga dziri nguva ipa vakatanga kurwara zvakadaro kunenge kwanga kwakuma past 45 past 45 nezuro tipata vatatakura neshamwari yangu inonzi Prospana taenda navo kuclinic kwautafoza Waterfalls Clinic. Yeah, pamwe pa Dokas. Pambuya Dokas pa hospital. Yeah, pano apa no pa vanhu gora piro homa zvese kana zvinga sangana problem kadaro. Vatasvika uko kuone zuro ha. Makasvika navo vari sei? Makasvika navo vachiri vapenyu here kana kuti? Ha. Susu nekuda ko situation ine u feeling yataka tinayo ipapo. Ha, ndokunyeperei. Tatingorone hope yekuti munhu edu achiri achiri mupenyu. Achiri mupenyu but sekitaro kavano kavazoita iwo pamadokta acho vapedza vanoti zvoni hama tozosvika naye panapa atoita sei ashaya. So manesi nemadokta they've confirmed kuti makasvika namakuru 1 vazorora. Matarora vakaita vari nakwasa zviramba ubosi. Nezvanga zviripo zvechokwadi ha. Anyway Zimbabwe this is Serikado reporting live kubva kumba kwa Som Saka. Ase Znash TV tine mumwe mubvunzo wekubvunzwa nevamwe vanhu vakawanda yaroda kuziya kuti relationship yenyu Serikado na artist Soja Love yakanga yakamira sei kuti tachinzwa kuti mazuva ano ndima muchigara naye ndima muchibata naye muchibika yakamira sei muchiona Soja Love mamuchimuona sei Soja Love no inini ndinotanga kuti DJ wake ndomuridzira mashows nechi nechi kubva muna since 2013 up to now. So hanzi Soja Love akanga ari artist wangu ari DJ zvakare Serikado yanga isingori relationship pamwe yamukoma nemunengena but maigarisana sei ha is usual like my brothers I'm more like my brother kanji. Saka une zvekutaura here kumhuri yeZimbabwe nevamwe vese vakateerera maerano nerufu rwamakuru 1 ha apa pano zvichitaura maraita kuda kwake taedzawo zvaramba hanzi naSerikado mwari vaita kuda kwavo taedza zvaramba semhuri yeZimbabwe tikuchema Znash TV tikuchema kuti gamba remangomara aenda rest in peace Somsa.